manhero akanaka vateereri, tinokugamuchirai panhepfenyuro yeCitizens Movement Radio. Nhasi musi wemuvhuro 17 Mbudzi 2025. Nhau dziverengwa naBernard Chele nemisoro yenhau. Vachamisa voti vechidiki havafanirwe kunyararidzwa mifungo yavo. Veruzhinji voyeuchidzwa kuti vasapamhazve chezuro nehope. Mapurisa voenda kumahofisi avabiti, izvo zvashorwa zvikuru neveruzhinji. Nhau dzizere. Mutungamiriri wevanhu vaNelson Chamisa vati vechidiki havafanirwe kunyararidzwa pavanenge vachipa miono yavo. Mashoko avo anouya mushure mekunge vadzidzi vaviri vepaYunivhesiti yeChinhoyi vakapambwa nekurohwa zvakaipisisa nevanochengetedza nyika. Vachamisa vati hurumende yavo iri kuuya ichapa rusununguko kune vechidiki kuti vataure nhunha dzavo pachena. Kunyange zvazvo pava nemakore masere kubva zvapinda vaEmmerson Mnangagwa pachigaro zvechisimba, asi vakawanda vati havasi kukanganwa zuva iri. Vachuma vati veruzhinji vakapururudza vachifarira kubviswa kwaRobert Mugabe vasingazive kuti vari kufarira n'anga ichabata mai. Vaenderera mberi vakati kunyange zvazvo vaMugabe vaiva nemwoyo wakaoma sedombo, asi vaMnangagwa ndiye munhu akaipisa zvikuru. Vapeta manzwi avo vachiti veruzhinji vanofanirwa kumisa chirongwa cha2030 vasarudze mutungamiriri ane rudo nevanhu. Tinzwei vachuma vachitaura neCitizens Movement Radio. Bongu nhasi zuva regumi nemanomwe muna Mbudzi mugore ra2025 17 November 2025. Izvi zvinoreva izvo kuti tava nemakore anokwana kuita masere kubva vaMugabe vabviswa pachigaro zvechisimba nemasoja. Isu vanhu tikapururudza tichifunga kuti aiwa vaMugabe vanga vachititonga nekuseri kweruoko kwemakore anosvika 37 years. Tichiti panguda zvinhu zvachinja, asi tinoziva kuti kubva 2017 kusvika pari nhasi zvinhu hazvina kuenda nekwataifunga kuti zvichaenda nako. Vakatora chigaro vaEmmerson Mnangagwa vataridza kuti vatori wesi kudarika vaMugabe. Tiri kuona kuti zvino izvi vanhu vari kumbunyikidzwa kodzero dzavo, vanhu vari kutenderwa kana kuungana, vanhu vari kutorwa mudzimba usiku vachipondwa, vanhu vari kutenerwa mumajere vasingatongwi vasina mhosva dzavakapara. Tiri kuona kuti uori hwanyanya, makororo ndo ava kutopembererwa kunzi vari kugona zvisingaiti. Tiri kuona mbavha dzakafanana naTagwirei, mbavha dzakafanana naWicknell Chivayo ndo vari kunzi mashamwari apurezidendi ivavo vachiba mari dzenyika, asi ruzhinji vachinonga svosvo nemuromo. Tiri kuona kuti kumaruzevha uko vanhu vari kutambura zvisingaiti, kuti vawane mbeu vanonzi tanga waita slogan. Tiri kuona kuti kunyange mumatauni vanhu havana magetsi, vanhu havana mvura. Zvorova izvo kuti vana veZimbabwe vanofanira kuramba nyaya dziri kutaura kuti 2030 vanenge vachipo. Toda kuti 2030 vange vazorora, vange vari kufamu kwavo kuShehudu kwekoko. Nyika ienderere mberi, paitwe mareforms, paitwe sarudzo dzakachena, idzo dzichaita kuti pave nemutungamiriri anobva kuvanhu, pave nemutungamiriri anenge asarudzwa nevanhu, nokuti mutungamiriri asarudzwa nevanhu ndiye chete anogona kunzwisisa zviri kudiwa nevanhu. Saka iyi ndiyo nyaya tingokurudzira vana veZimbabwe kuti ngatimirei takasimba tichisapota nyaya yekuti bumbiro remutemo risabvongonyodzwa navaMnangagwa vachitaura nyaya dza2030. Muchiitiko chinoshamisa, mapurisa akafumobata jongwe muromo vakananga kumahofisi avabiti nemusi wemugovera. Vabiti ndevamwe vari kuramba chirongwa cha2030. Mumwe wevanorwira kodzero dzevanhu munyika vaObed Masaraure vashora zvikuru kuita kwemapurisa, vachiti izvi zvava kuratidza pachena kuti hurumende iri kutya vanhu vayo. Tinzwei vaMasaraure vachitaura neCitizens Movement Radio. Mnangagwa's ill-informed attempt to extend his term beyond 2028 has triggered massive resistance that he never anticipated. He never anticipated that people would come together, unite and fight back. At the end of the day, it is his own making. All the resistance is his own making. The opposition had been fragmented. There was inaction across the country. No one was organizing
But this 2030 agenda is forcing people to organize. What we saw at Tendai is a law firm is a clear indication that Mnangagwa is realizing that his attempt to subvert the constitution is now backfiring. And now the deployment of police at BT's offices, the bombing of SAPES, the bombing of a house in Byfield, the abduction or even of my own nephew, among other things. These are all signs that the regime is now in panic mode. We urge Emmerson Mnangagwa to do the right thing and stop the attempt to extend his term of office beyond the mandated two terms. It should be noted that citizens had forgotten that Mnangagwa even rigged the elections in 2023. People had moved on, but now people are now forced to reflect and say, but this is a man who we never even elected to come into office in 2023, and he now wants to extend his hold on power beyond what is constitutional mandated. And again, he's a president who has failed to deliver. These are years where poverty is being manufactured among the citizens. We've seen massive suffering among our people, learners dropping out of school, people failing to access health care, among other things. And now, because of all those things, people were just enduring and saying in 2028 maybe we have a chance to change leadership. But if they continues on this trajectory, citizens may be forced to unite and ask him to step down before even the expiry of his mandate in 2028. vachangodomwa kuva nhengo yeZANU-PF Central Committee uye vari mumwe wevari kuba mari zvikuru munyika ava kuda kwachetagwirei vari kushoropodzwa nevagari mushure mekutaura kwavakaita mukupera kwesvondo apo vakakurudzira kuti nyaya yekubiwa kwemari ipere panosvika 2030. vatagwirei vakadomwa nedare reSentinel semumwe wevanhu vari kukonzeresa nyaya yekubira mari muhurumende uko vane maakaunti ari kunze kwenyika munyika dzakaita seMauritius kwavanochengetera mari yavanenge vaba. nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika vaJefferson Chitando vati zvichanetsa kana vatagwirei vakava mutungamiri weZimbabwe. nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika uye vaimbova mumiriri wezengeza West muparamende vaJob Scala vaburitsa mazita evanhu vavanofunga kuti vakaisa zvinoputika motikari yavo kuSouth Africa. muhurukuro nechannel Africa vaScala vakadoma zvizvarwa zveZimbabwe zviviri Tinashe Mpofu naNigel Sibanda kuti ndivo vakaisa mabhomba motokari yavo. vati vane chivimbo chokuti vachawanikwa vasina mhosva nematare emuSouth Africa sezvo akazvimiririra kusiyana nematare eZimbabwe akabatwa. So who is, to your mind, behind your persecution, and what would it achieve? Is it you as No, the people who are responsible for my persecution is clearly the regime in Harare through their intelligence operatives. So the intelligence system of Zimbabwe is the one that was on operation to make sure that the first thing that you have to know is that what I later gathered is that these explosives could have exploded at any time from under my seat, and I could have just been blown into pieces together with my angle. So the first thing is that they wanted to assassinate me. That was purely an assassination which they wanted to carry out against me. Then secondly, failure of which it happened that it didn't happen was for them to have tipped the police officers of South Africa for them to find us with explosions, knowing very well that the issue of criminality in South Africa being carried out by several criminals, blowing banks and also ATMs in South Africa is a huge issue. So they thought that I was going to be arrested and got into prison, and then during the period of my incarceration in prison, they will be able to do what they want and not having any opposition in as far as fighting against Mnangagwa's
the intention to extend this term of office to 2030 is concerned. They don't want anyone to oppose it, and anybody who is seen to be organizing around the issues of resisting the prolongation of Emmerson Mnangagwa's term of office is in trouble in our country. This is a reality. The struggle of the people of Zimbabwe is real, and these are some of the trials and tribulations that we come across, and there is no doubt, and for everyone must know that this has been carried out right. by Mr. Scala, we are running out of time, and I need to ask you this. In brief, what is your next move? My next move is for us to make sure that this matter is cleared by the courts of law. We are anxiously waiting for the day of the trial. We have been admitted to bail. We will follow the needs for us to present ourselves to the processes of the courts of law, and after the completion of the trial, then we will see the verdict after that. But we will continue and intensify our campaign against the entrenchment of dictatorship in Zimbabwe. We will not stop. No one will be able to solve our own problems. It is incumbent upon us as citizens of Zimbabwe for us to solve the political challenges that we are facing. So we will proceed and continue fighting against 2030. Mr. Scala, thank you so much for your time. Honestly, we do appreciate you taking the time to speak to us, sir. Bhodhi rebvunzo rezvikoro munyika reZimsek riri kuongororwa zvichitevera nyaya yekusabatwa zvakanaka kwemapepa ebvunzo dzegore rino. Pane kutyirwa kuti mapepa ebvunzo anogona kunge aburitswa zvichakonzera kuti bvunzo dzacho dzinzi hadzina kumira zvakanaka. Mutevedzeri wemunyori mukuru waTuzi vamunyaradzi Masiyiwa vati Zimsek inoda kuvandudzwa. Tinzwei vachitaura. Nyaya hombe iripo ndeyekuti hatina chidikwa chokuti tipedze nyaya yekusavimbika muzvikoro nenyaya yekusavimbika paZimsek pachayo maringe nekubatwa kunoitwa nyaya dzebvunzo. Saka dzimweni dzenguva tinogona kuona nokunge paita kuderera kwenyaya dzekulika kwebvunzo, kwete nokuti kunenge kuripo kuderera ikoko, asi nokuda kwekuti vanhu vaakutya kuripota nyaya dzemaleakages emaexams, nokuti hapana nzira dziripo dzinoprotecta munhu anenge aripota nyaya dzemaleakages. Number one. Number two, tinoona kuti varairidzi havasi kubhadharwa, uye Zimsek pachayo haisi kurecogniza vanhu vanenge vari pagiraundi vachiita nyaya dzamaexams, vanoinvigilata, vanomarana, vanoita maprojects navana. Vanhu ivavo vari kungotorwa sokunge vanhuwo zvavo vanongoita basa recommunity rekungovolontiya. Saka tinoona kuti kana taakuda kupedza nyaya idzi, taakuda kudzoreredza integrity yeZimsek, tichakoshesa murairidzi, uyezve tichaprotecta munhu anoburitsa nyaya dzine chekuita nekulika kwemaexams. Saka tiri kuona panguva ino vanhu vakawanda vanenge vaburitsa nyaya dzekulika kwemaexams vari kuzoita kunge ndivo vanozorohwa neshamu neZimsek. Tinoona vana vanenge vataura nyaya idzodzo, maresults avo hazouyi, anouya akanzi withheld. Tinoona varairidzi kana zvikoro zvinenge zvaitika nyaya idzodzo, toona kunge zvinotorerwa senda neZimsek nokuda kwekuti vanenge varipota nyaya dzemaleakages. Saka izvi zvinoita kuti zvikoro zvakawanda zvisazoda kuripota nyaya dzemaleakages emaexams. Tofunga kuti nyaya idzi dzaderera. Saka ichokwadi kuti zviro kwazvo nyaya dzekuti maexams akalika dzinogona kunge dzine chokwadi, dzine umbowo, asi kuti vanhu havasi kuda kubuda pachena nokuti vanotya kuti Zimsek inovatora ivoyo vaita vane mhosva. Meya weguta reBulawayo vaDavid Kotati vatsanangura kucherwa kumahombekombe emarwizi senzira yekukanganisa kuchengetedzwa kwenyika. Vachitaura muhurukuro nesaiti nguva pfupi yadarika, Meya Kotati vakati kuparara kuri kuita mahombekombe emarwizi nevari kuchera zvicherwa kuri kukonzera kuti madhamu emuBulawayo ashaye mvura uye azare nejecha. Vakurudzira mauto kuti apindire kumisa kuparadza uku nechimbi-chimbi. Ngatinzwei vachitsanangura. If we do not
tackle the scourge. If I can underline any point this morning, if we don't stop the scourge of the riverbank mining, our dams are going to continually be half full. I use the example of this last rainy season. We had an above average rainy season. We had about 700 mils. And there is a startling comparison to be made between the three big dams in Metopus National Parks and our city dams. They are all in the same area. If you go to Maleme, to Togwana, to Mchelele, even now you'll see some of them are close to spilling. They are something like 70 or 80%. All three spilled. They were 100% full in this rainy season. And yet our city dams, for example, Umzungwani only got up to 38% in the last rainy season. And the difference is simply, in the Metopus National Parks, there is no mining going on. The catchment areas are still pristine, and so the water flows into the dams. However, in our catchment areas, and I encourage you as sight, go down with your cameras. Go down, it's not far from here, 20 kilometers south of here. When you go past Kobulawayo and Hope Fountain, you will see devastated rivers. Entire rivers dug up by gold mining. And government banned it last year, if you recall. But on the ground, and I see it, you know, to keep myself sane, I ride a mountain bike. And I ride every week. And I see it with my own eyes. Nothing is happening to stop the gold mining. If you go to Inyankuni, you will be profoundly shocked. Profoundly shocked. Whole mountains taken away. Whole river systems taken away. And it's continuing to this day. If we don't stop that, we can build glass block, we can build all sorts of other water facilities, and we will continue to have water shortages. And it's not just a matter of stopping this. We have to rehabilitate some of these river systems. But I actually went to the lengths of speaking to General Sibanda last year to say this actually needs the military to get involved, quite frankly. Not to shoot people, but I stress, but to come in and help us, because it is a national crisis. It is an existential threat to our city and our nation. And we need Emma, we need the police, we need the army, I believe, to actually come into these areas and stop the mining. If that doesn't happen, then we will continue to have problems with water in our city. And it's not just a problem affecting our city, it's other areas, but it's more acute here. Munemo wonyaya, meya wekubhulawayo vaDavid Coulthard varatidza kushushikana mukuramba kwakasungwa mutungamiri webato rinopikisa muUganda vaKizza Besigye vachinyora padandemutande ravo. Meya Coulthard vati vari kushushikana kuti mushure megore vasungwa vaBesigye vari kuramba vachichengetwa muusungwa pasina kuenda kudare pasi pehurumende yavaYoweri Museveni. Guta reBulawayo rakapa chenjedzo yeutano hwevanhu pamusoro penyaya dzinofungidzirwa kuti pane chirwere cheHand, Foot and Mouth Disease muguta iri. Vakuru vakatsanangura HFMD sehutachiona hunonyanya kubata vana vadiki asi hunogona kutapurirwa kuvanhu vakuru kuburikidza nekubatana. Vakuru vezveutano vakayambira kuti chirwere ichi chinopararira kuburikidza nemate, machura uye mvura yemablista. Paine zviratidzo zvakaita semaronda emukanwa, mapundu, kupisa muviri uye kusada kudya. Vagari vakarayirwa kuti vanyatsoita utsanana, vadzivise kushamwaridzana nevanhu vane hutachiona uye kuzvipadzanisa nevamwe kana zviratidzo zvikaitika. Dare redzimhosva rekuBangladesh rakatemera vaimbova mutungamiriri wehurumende Amai Sheikh Hasina rufu nemhosva yavakapara mushure mekunge mazana evaratidziri vakaurayiwa muna chikunguru gore rapfuura. Dare ratiwo muripo wakabhadharwa varatidziri vakaurayiwa nekuvandudzwa panguva yemhirizhonga. Kutongwa kwakaitwa ivo vasipo neInternational Crimes Tribunal
mushure mekuferefetwa kwemwedzi yakawanda pamusoro pekupondwa kwevanhu vakawanda, kurwadziswa uye kushandisa simba zvakanyanyisa panguva yekuratidzira kwaitungamirirwa nevadzidzi. Tombotarisa nhau dzemitambo paCitizens Movement Radio. Chikwata chemawarriors chichasangana neKatar manheru ano mutambo hushamwari wekugadzirira makwikwi eAFCON mwedzi unotevera. Mutambo uyu uchava wechipiri Mario Marinica achitungamira mushure mekugadzwa kwake semurayiridzi wemawarriors. Zvichakadaro, Zifa yarasa mashoko ekusabatana muchikwata chemawarriors nekujekesa kuti mutambo wenhabvu Tawanda Chirewa akabvumidzwa kuva muchikwata sechibvumirano nekirabhu yake Wolves. Kuchipedzisa nhau dzedu panhepfinyiro yeCitizens Movement Radio, tombotarisa misoro yadzo zvekare. Vachamisa voti vechidiki havafanirwi kunyararidzwa mifungo yavo. Veruzhinji voyeuchidzwa kuti vasapamhe chezuro nehope. Mapurisa oenda kumahofisi avabiti, izvo zvashorwa zvikuru neveruzhinji. Nawo paCitizens Movement Radio madzipiwa neni wenyu Bernard Siele, ini nevamwe wangu vose tinokushuvirai kuti muve nemanheru akanaka. Ndinovimba makanga muine kupera kwesvondo kwakanaka. Tosanganazve mune dzimwe nhau. Rambai makateerera kuCitizens Movement Radio, nepfenyuro yenyu inokupai nhau dzechokwadi.